Mental health awareness and domestic tourism took center stage at the Father's Day celebrations held at Baradzanwa, where families gathered to honor fathers and were entertained by celebrated musician Jah Prayzah. The Minister of Tourism and Hospitality Industry, Honorable Barbara Rwodzi, encouraged families to openly discuss mental health challenges and embrace domestic tourism as a way of strengthening relationships and improving well-being. Saying Happy Father's Day to every man in the country, let alone to a father in our country and to the world. A great message that is coming from our patron of tourism and hospitality industry, Dr. Mnangagwa. She's also celebrating every father in the country and honoring them. And she has given us the direction that we host this event in honor of all the fathers who are here present and those who are wherever that they are. It is very important to celebrate our men. And ndidzo tsika dzedu nemagariro kuti isu semadzimai tiri pasi petsoka dzevarume vedu. Ndizvo zvinonyorwa nemutemo webhaibheri kuti baba ndiwo musoro wemba, mudzimai ndiwe uri pasi petsoka. Tevedzera tinodiwa pachivanhu chedu, tinova ndo basa redu ratiri kuita mukati menyika takabatana neveministry of sports, recreational, arts and culture kudzoredzera chivanhu chedu pakare. Our first lady is championing that. And in this effort, it's a promotion of domestic tourism. As you can see, many families are here today. Many wives have brought their husbands, and children have also brought their fathers here. It's a great day. But also to say to the men in our country, we understand that mental health is affecting a number of them. The First Lady is saying, listen, please don't turn to drugs. Let's talk about it together, men and women, understanding what are the issues that are bringing around mental health situations in our families, in workplaces, and in social areas. How can that be addressed? The government is ready to deal with that, and we are already dealing with that. Let's not turn to drugs. Let's sit down and talk about it. Nangani Gota, that our First Lady has introduced, is doing wonders on the side of women. And we want that the Gota sections to be even done. Batsira vana baba pavasvika nokuti ndo pachinyakare kwedu ndo kwazvaibva kunotaurwa ikoko. Mwana achiri mudiki achipiwa rairo nana sekuru, achipiwa rairo nana bamunini kuti unogara nemudzimai zvinorevei, kana zvakunetsa unofanira kudini, kana uri mumabasa umu zvanetsa unofanira kudini. Varume havasi kutaura nezvazvo. Kunewo vamwe vanamai vari kuabhuza vana baba mudzimba. Zvese izvozvo zvinoda kuiswa padare zvotaurwa. Ukaona vamwe vachikurukura nhamo dzavo padare, unobva waziva kuti yako inenge iri nani. Asi zvinopa chenjedzo dzakasiyana siyana. Zvinobva kuti vamwe uchipiwawo rairo woziva kuti kana ndawana dambudziko mumba mangu ndinofanira kufamba nazvo ndakadini. Ndikasangana nedambudziko kubasa ndinofanira kufamba nazvo ndakadini. Nekuti ichokwadi baba ndiwo musoro wemba. Munhu unenge akatotarisira kuna baba ikoko. Mudzimai akatarisira, vana vakatarisira, nehama dzakatarisira. Saka sometimes tiri kuona nekuoma kwezvinhu, vana baba vanoomerwa, votopererwa, vakuzviuraya. Saka First Lady vane zvirongwa izvozvo zvinoita kuti vana baba vadzokedzane paunhu hwavo sokudzoredzera kwavari kuitawo madzimai, kuti nyika yekwedu igova nemufaro, tikukwanisa kuva tinosvika tose munzvimbo yeupper middle income society by 2030. Thank you very much. My other one, Sylvester, SlyMedia TV. What are your words of wisdom that you can give out to families out there? Because finances are involved in domestic tourism. What would you say to fathers and mothers to unite for one cause in order to save for domestic tourism? Okay, yeah. My message to the families, particularly to mothers and fathers, is one love. And love is much more better experienced in a different environment. It's great to be visiting our areas of attractions wherever that we are, in our towns, in our cities, and even in rural areas. We now have rural tourism that we are promoting in the aspect of promoting domestic tourism. So it is good sometimes to get away. One night is enough to get away for lunch, just lunch as a family, a dinner as a family, and talk over issues that are of problems in your families or in your households. We are here as tourism to give entertainment and to ensure that we soothe your mind, we soothe your minds. You get refreshed. That's tourism for us and our mandate. So, Baradzanwa, look at this place.
if you come and spend a night here or come and spend an afternoon muri mugomo muchidya zvenyu muchigocha nemhuri yenyu kana nemashamwari enyu zvinoita kuti pfungwa dzidzokedzane. There's so much breeze here. There's so much that you can see, animals, trees, it's mountainous, and it is constructed in a cultural and our heritage way. So we have a number of facilities that are like this in our country. It's not just found in Mazoe or found in Harare. You can find this also in Great Zimbabwe, in Mashingo. You can go to Matebeleland South. So we are really wanting to promote our domestic tourism so that it reduces domestic violence and reduces disagreements in families. It is very right that once a month you can take yourselves out with your children, or just husband and wife, or just boyfriend and girlfriend, to have fun. And we are saying Zimbo. Last one. Oh my God. What's your last one? My last one is your appeal. We have got many media houses in Zimbabwe. What is it that you want media to do in terms of tourism in Zimbabwe? Okay. We are happy that our media houses are working with us very well thus far, very, very well, in promoting our tourism. And as we have a tourism GDP that we want to reach $10 billion by 2030, media is very important to be working with us. The words and the message that are sent out by media are the ones that reach everyone, locally and internationally. So it's imperative for Zimbabwe Tourism Authority to continue being in collaboration with our media houses. And we appeal to the media houses that let's continue working together. We have been very, very successful thus far. The best destination to visit in 2025, best ministry in 2025 in the whole of Africa. Had it not been for us working with media, we wouldn't be here. So when people get to read about Zimbabwe as a destination, it's what the media has right. When they hear on TVs or in radios, it's what the media is sending out there. So we thank and send our gratitude to the media houses in the country, and to say let's continue selling our destination, and more so for domestic tourism. Internationals, yes, but let's encourage our own people to visit our facilities in the country. I thank you. Also present were representatives of the popular online podcast Dare Remachinda, represented by Professor Blessing Nyahuma and Evangelist Marufu, who shared insights on managing life pressures and promoting mental health. Tinotenda today Evangelist Marufu here. Kandiri padare machinda waita nzambe umo wati mukamburi. Padare machinda pati Evangelist Marufu. Tosara kuti maybe namdara wangu. Inovanonditi professor stara unozi Blessing Nyahuma. Wonderful, thank you so much. So I think ndizo zo professor. Yes. Varume vakasungwa. Varume vari mudambudziko avana pekutaura nyaya dzavo. Sure. Ndo purpose yedare machinda. Kuti varume chinyora tsamba. Kana zvaoma even uya uchifamba. Tinogamuchira, tiri varume vanogamuchira vamwe varume kana vakaomerwa. Hanzi kutsvakwe ndebvu. Varume vanodzimura. Dzaprofesa dzatopera idzi. Kutsvawo. Ini chiri kuzvakwa. So toda kutenda idea yedu yedare remachinda inotanga nemukuru wedu vanonzi Mr. Obey Chimuka. Yes. Ndo akatanga nepfungwa yekuona kuti pane gap mukati meculture yatiri kurarama. Tine machallenges akawanda tiri kusangana nawo nana baba. So vana baba tingaita sei to create space where men can talk. Yeah. To talk about issues dzinonetsa panyaya dzemari. Yes, sure. To talk about issues dzinonetsa panyaya dzemhuri chaidzo. To talk about issues dzinonetsa kune varume vanotakura zvinhu zviri complicated. Saka where is that space where men can talk? But it's not just about talking. Where can men sit down and give each other advice? Saka mukaona takagara Beumana advice yaanopa from Beumo point of view. Kune mwana onzi Mparinga ana advice yaanopa isu tinoiti gangster kana tiriko. Koita isma professor tenchipawo research nechi zvinobatawo vanhu vakasiyana siyana. Ndo dare. Then toitawo legal anenge achipawo legal advice. Then toitawo vamwe vaenzi vanouya pano neapo vanouya vachitibatsira ma-expertise. Sometimes we call doctors, sometimes different people, so that mabhuruma anotsvaira kune zvandisingazii ini zvinozikamwa naMbeumo. So we're excited. I think that's the concept yedare machinda, and we are saying usanyara kunyora tsamba yako, our producers are ready to receive you. Tsamba yako amenotoita katupa weekend. But we are trying, comrades. We are also doing my conferences, my outings, still invited. Yeah.
Maweka zako are stressed. You can come Dare Machinda. Pamwe it's a conference program. Today Dare Machinda ripo to help and support men. Saka tiri ku represent varume nema rights avo munyika ema rights. Isawa kuzomira varume. That's what you want. I think we're out with that. For those who would want to invite you, like you are saying, to conferences and other things, where can they find you and social media handles where people can easily reach you? All right, so tine platforms akawandisa. I think tiripo pa platforms ese. Mukaenda pa Facebook, munotoona tiripo. Mukaenda pa Instagram, munotoona tiripo. Mukaenda pa TikTok, munotoona tiripo. We are on all platforms. Munongonyora vanenge vachida kutibata, tina watinoshanda naye administrator wedu anotirongera anonzi Antichipo. The number dza Antichipo ndo dziri kuona dziri kubuda pa screen. Thank you. Okay. Your last words of wisdom. No, toda kuti kana uri baba don't give up. Hakuna kuneta. Kuzonzonza nzo wamuka ukasungira muti. Kana wamuka ukamwa temic. Munomurume anete. Kana zvaoma tsvaka mumwe. Iva support system yako even nemabhururu. Uri kana zvikanga zvamuka kuti bhururu hauna 10 here. Gaili rako ngarigare rine vanhu vakarongeka. Hakuna kugara nezvigunduru mufoni. Gara nevarume chaiwa. Kuti kana uri kudawo kahelp. Indina professor tine beans. Yodi at least don't worry, ndokudzoka kwauri. Varume vanokupa katariro yako, then you wait. So it's important to never give up. You are a man. Stand on your feet and be strong. Good. Shoko randoda kusira kunana baba vose. Ndizvo kuti baba wese ari kushanda. Tinoshanda zvakasiyana siyana. Zvishandwa ndo zvakasiyana siyana. Vamwe vanoshanda vari pasi mumakomba, vamwe vanoshanda vari mumaofisi, vamwe vanoshanda vari pamapulpit. Vana baba tiri kushanda munzvimbo dzakasiyana siyana. Kwauri kushandira ikoko kwese murume, work hard. As you work hard, plan well. Sababa ukafoira kurongeka, watoronga kusarongeka. Munhu wemurume ngaarongeke. Iva neplan pamusoro peupenyu hwako. Kana ndikafa, mhuri yangu ichasara ichiita sei? Tanga kuronga from the last day you are alive. Vana vachaita sei? Mai vachasara vachiita sei? Pekugara ndepapi? Pamwe haukwanise kuenda unogara kuborodho. But chaka kamusha kako ikako. Ukatodaro watorongeka. Rongeka. Kusaka kana kuisa Mwari pamberi, God first, it's important. Semvhangeri ndomashonga ndokunzo. Kusaka kana namatira mhuri yako, ibonorara mugome. Semunhu womurume uchibona matera upenyu hwako. Udzinge madhimoni mamwe ndiye anokushayisa mari. Thank you so much. We are excited today. Taka represent Dare Machinda pa day rakakosha reku celebrate varume, Father's Day. You see, it's a very important day. So tine vhangeri kuvarume vari kutidzwa zuva ranhasi. Zvakakosha kuti murume arege kuva abusive. It's important kuti murume arespecte. Why na Bible inoti varume idai vakadzi venyu. So we expect kuti mawara akafanana I love you anga achibuda murume, because murume ndiye ane mashoko anotapira pamba. Saka kura tichinyora tsamba. Kana wanyora tsamba wotsvaga mashoko anotapira fadza mumaoko. First and foremost, I would like to thank God who have permitted this pen to vomit on this paper. Chirungu icho chinodiwa kuti wana kutsvaga mashoko anotapira excite, because vakadzi vano maheras by nature. Varume also wanakira ndokuona. Saka ukaona mumwe wako aisaka wivi ari kuisira iwo, kana mumwe wako apoda ari kuitira uchitiwo, aiwa madam you look nice, madam you look good. Ende vakadzi also ngatizviisei pasi pavarume vedu chaiwo. Zvakakosha kuti mukadziwo unozakana one support system kumba. Because even mastreet professor wangu achitaura pana apa, dare techingorowana chingodzoka mbeumo chichi, but kumba ndokwatinoona respect. Kumba ndokwandozoti aiwa ndiri baba, iterritory yangu yandakamaka. So kana ndikandasvika kumba ndoexpecta kuti mhuri yangu inge ichindisapota. So vana mai, let us support men. Zvakawanda zvinosangana varume kunzoko. Varume vane matambudziko mazhinji. So it's important kuti awane support kumba kwake. So vana mai vane varume vanodzoka kumba, vana mai vana varume vanoene chingwa pamba. Tendai Mwari, pururudzai zvaitwa nambuya kare, museyamwe mauya yakupfuya humba indiri humba makombe. Zvakakosha izvo. So it's important. Ndozvatiri kuita zuva ranhasi. Tiri kusimbisa mhuri, tichiexalta baba kuvaisa panzvimbo yavo. Zvakakosha. Murume haasi bhebhi. Murume ndidhedhi. Hakuna bhebhi rine mhanza, hakuna bhebhi rine dumbu. Mawana maya, wana dhedhi, ishewe, yakupfuya ndomawara tinotapiwa varume, varamba varume. I think with that, thank you so much everyone. Kasangane Dare Machinda. Until it again. Vose vari mudzimba, Mwari akuitirei zvakanaka. Chekutanga chatoda kuti tibatsiranisana baba. Ipfungwa inotiwo wana baba vanhu vari kushanda nesimba. We work hard munyika yakaoma zvakadai. Patinoshanda nesimba kudaro, kana zvinhu zvakuremera tsvaka munhu wokutaura naye.
nhamba yesuicide yana baba mukati menyika pasi rese iri kuramba ichikwira nekuti vana baba mumacultures ose vanodzidziswa kuti vatsikire zvinhu, vanodzidziswa kuti vana baba havacheme, vanodzidziswa zvinhu zvakawanda pamusoro pana baba. Social culture yedu iri kudzidzisa vana baba to behave in a way isisaite munyika yatakurarama. Tiri kuti kudii kunana baba, kana zvinhu zvakuremera tsvaka munhu wokutaura naye, mari hadzisi kubatana, tsvaka munhu wokutaura naye. Chero chimwe nechimwe chinenge chaitika as a man, kutsva kwendebvu varume vanodzimurana. As a man, look for someone to talk to. As the families celebrated the Father's Day at Baradzanwa, the message was clear. Stronger families are built through open conversations, mental wellness, and quality time together. With domestic tourism offering an avenue for relaxation and family bonding, stakeholders say exploring Zimbabwe's tourism destination can help strengthen relationships while supporting the growth of the tourism. SMTV Business News. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.